Muri yeZimbabwe awa yaone evidence yachizoiswa pachena yechizonzi bha notoona kuti Ichipa Mnangagwa vachikandirwa masanction vanoti aiwa US ngaitipe evidence inotsigira zvavari kutaura kuti aiwa vanozova violate human rights. Saka tikuona kuti anova mukuru anoona nezvekudyidzana nenyika dzemuAfrica nehurumende yeAmerica vaDavid Gaynor vanenge vachibuditsa zvese muri yeZimbabwe. Sara muenda muzvavataura nokudziraibva wasubscribe ulike wotina on the bell icon tambochana mabditsa anokupa panopaZVAITWA News Live. Notoona kuti vakaudza vatori venhau kuti umboo hunoratidza kuti vatungamiri vemuZimbabwe vari kutyora kodzero dzevanhu zvakadzikwa mubumbiro remutemo huripo. Umboo huripo hwakawanda hunoratidza kuti vese vakatemerwa zvirango vanoshandisa mari yehurumende nenzira isiriyo, vanombunyikidzira kodzero dzevanhu nekuponda uye vane huori hunokatyamadza. Vanhu ava vari kushandisa masimba avo nenzira dzisina kukodzera. Ndo mashoko ane achitaurwa panapa naDavid Gaynor achiti umboo hwacho ndinahwo huripo. Ndinoona relation kana kuti kudyidzana kunoitika Africa neAmerica ndikuona kuti maresources awa ari kungobuda muZimbabwe zvisiri accounted for. Muri yeZimbabwe tudze mafungiro enyu ine mukome section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa musangano subscribe like notina on the bell icon tambochana mabditsa ndokupa panopaZVAITWA News Live.